What them say? Movie D. Sky level. Streets on the beat. Black body done. Black boy. Yeah. My ghetto youths. Akdango shinga koskwa topa good. Akdango nanga chipinda mambut. Akdango baya chikila mandu. We have to focus. The learning process. Right. I've been hearing stories. Now ndakubata red-handed. What are you doing with my girlfriend? Those are nice. Usashamisike shamari. Don't be surprised. You told me that you are in school and you are here. That's not necessary. I've been paying your school fees. Ndakubhadhara rent for like 6 months. Stories I've been doing a lot for you. Then what did you say? Anyway. Time you nyarara yo shama. Sarudza. Udani uyu kantini. Sarudza shamari, just make your choice right now. Kana ndoenda kana ndosara. Kana wataura boss, you cannot be doing this to me. And so that you kunetsa chi, kutadza kusarudza niyo. Sarudza, just make your choice. Udani iyo, imagine imbogaya iyo sabati kana yako mara muna sarudza ere. Asarudza. Iwo ndio uri kudhonza munhu. Sarudza wega udani. Iwe. Ndimire kure. Udani nini kana kuti uyu asina chaari kukuitira udani. Iwe, nyatso sarudza. Take your time. What guys uchazodemba rimwe remazuva ndikutaurira. Yo, uchindipopotera ere. Andiso pepa ndisopopota nzwisisa wona ndokuda nditi. Uyu haana chima. Tasaka nabvudzi. Tarisa atoshaya mari yogerwa musoro. I don't believe this. What udani? Fine now, udani. Ndakuenda ukasarudza uyu ndakuenda. Usanditsvage futi ukasarudza uyu ndakuenda. Udani. Moyo wangu uchandiparira. Ototamba wakangwarira. Kamdilo kanoita munhu anokushora chitauna chinhu. Vanodava chavakudewa. Saka nchifunza kuti sei nayi.